My trust my producer. Yes, I. Yeah, weza. Vanosvika nokuti challenger avazive kuti pamangoma tiri mambo varidzi vedunhu. Aiwa mambo varidzi vedunhu. Mambo varidzi vedunhu. Anze magapa nechekupi mufuye mukono muZimbabwe ndikati auZimbe imo muHarare nechegoromonzi uko ndowakwatobuda nako vamwe vodatanga kutombowanza ndovakudza nemangu matoko kwachura zvokuti unozobheriva kuti tiri mambo mangoma aya kuti tiri mambo ndizotasvika izozo madzimambo mamangoma inini ndiri mambo vakamwanda kuti mambo vachipika mambo vachipika futi ininiyo mambo vakawanda vandausvika ndokutiti mambodza ndakaudza kuti pamangoma tokumedza unogara wachichema uchiti aiwa mambo mazotikodza nemangoma isi matichuni hatipere pamangoma hatipere hanzi chaise imimi usingaperi tikati isusu togara isusu tichigwina ndikati mambo ndine munhu wacho munoti mambo mukandiona chimboniwe mambo munoziziva kuti nine ndiri mambo vakane makavonditi mambodza asi ndinoziziva kuti nine ndiri mambo pangoma ini ndekuti nine ndovatonga inini ndiri mambo ndiri mambo anzete mudanzo yapindwa namambo vakawanda vakugara vadotisa vazviona kuti isusu tidwachigwena vaifunga kuti isusu tokwateta varakidza rimwe saidhi racho vazobvuma kuti ava ndi mambo vacho vazviona kuti isusu topisa pote vati mambo ndikati ndiri mambo pamangoma aya futi ndiri mambo ndovamisa inini ndiri mambo 2019 inini ndayapisa unoziva kuti ndiri mambo 2020 ndapinda ndakachajaraona kuti mambo vapinda mambo ndatonana ndatotapendera ndazonzwa wiki atoimba pinda kinani achachisa zvake echepeta ndikati papo pakaipa chapoteka chaipika chapoteka zvafarisa beajatsa beamafana the one madi